Babaji. Yes, my dear. Ndanda utobuditsa zvinhu gara yapo. Maswera here? Unoziwa so my dear. Chi. Hayo, gara apa. Ndinotsvaira mubaraka. Unotsvaira my dear chimbogara. Kwakanaka here kubva maita kuidaro nechiso chakatochinja. Unoziva tenge tiri kumadoro zvakanaka naka. Apo papa nengirikina. Unoziva mufana anonzi Jonzo yawa. Kajonzo aka. Saka mufana kaya is very big ndaisa kuti akana mukanwa kudaro so. Anzina. Akakashapuka mukanwa mani. Ndokato kanetsana nevarume wese kubvawo. Chamarika Jonzo kugomira pamberi pevanhu zvikanzi inini wakomana muri kunyatsa kuziva kuti ndikakuudzai mashoko angu panapa munoramba. Iko kaJonzo kaya. Zvikanzi location yese ino yese location yese. Wakadzi wese wemuno mu location wese muno mundakawanyenga inini. Hapana mukadzi wanisina kurara naye mu location muno. Kajonzo kachitaura izvozvo. Hanzi achikusiya kwemukadzi 1. Hanzi mukadzi andinetsa yanyengeke. Saka mukadzi 1? Hanzi mukadzi yanyengeke. Hanzi wamwe wese. Hanzi wamwe wese ndakarara nawo hapana mukadzi wanisingazivi. Mukadzi 1 angavani. Maipanashi. Nyumai panashi. Muri kuti chikwe mai. Ndiwo Babaji kana kaJonzo kataura izvozvo. Ndimai panashi. Mai panashi ndiwo asingasvikiki muri muno mu location muno mese. Aiwa. Saka iwe mai ndi kutaura kuti Jonzo akapedza newe kai. Mi Babaji ndambodaro here. Aiwa, iwe kana kutaura iwe kuti ndimai panashi. Babaji makutondipuma ka. Aiwa handisi kukupuma kama iti zviri pachena kai. Pachena papi isisi tiri kungotaura zvatiri kutaura. Wauya nenyaya yako inobva ndafungirawo munhu wandafungira. Aiwa wadi kuti ndini nini? Wadi kuti alright handini. Wakutotaura ndimai panashi. Kutotaura kuti iwe Jonzo akapedza newe ndo zvauri kutaura kai. Wabuda pachena ka. Jonzo akapedza neni kupiko Babaji ndochidiko Jonzo. Aiwa saka iwe maiti unodana na Jonzo kai. Ndinochidi Jonzo chakadaro. Wataura wani wega. Babaji nana. Aiwa autauri kuti aona uchambotaura iwe. Saka Babaji muri kundisimudzira inini ndangopindura kuti ndimai panashe ndo vega Saka musoro wakaoma. Saka yaona musoro wakaoma unonyengeka. Inini handisi kuzviisa muvakadzi wemuno mu location inini. Saka unogara kupi iwe? Ndazvibvisa pavakadzi nguva yamataura nyaya. Alright, saka maiti andiri kuzvionaka. Andiri kuzviona kuti unondirwisa. Ndadiko Babaji. Aiwa wakatonyengwa kana Jonzo iwe. Aiwa handina kunyengwa. Saka wadi kutaura maiti kuti ndini wakutaura iwe kuti anza ini ndimai panashi. Aiwa Aiwa Babaji. Alright. Babaji. Aiwa alright.